Hi, Zimbabweans. Ndichi mama. Lesson number 1. Toda kudzidzisana politics. Toda kudzidzisana kuti what is politics, especially at household level. Mumba menyu. Sei mwana akabva kuuniversity asina basa, o sei baba vasiri kusenza vari kutsvaga mabasa vari kushaiwa, kana kuti sei baba vari kuti vakatambira nemazigi vari kuenda mustreet vondotengesa nhengi mari yavahora kuti vatenge maUS vagobhadhira school fees yevana, o sei mai vakati vabatsire murume wavo vanongwavha-ngwavha vonohodhawo zvimatomatisi voinda parodhi, vekanzuru voya votora zvinhu izvozvo, kana kuti mai vanoenda kumusika wavo kumupedza nhamo, mupedza nhamo wotsva, and then kana vanga vachitengesa mabhero havakwanisi kuchaenda kuMozambique kunohodha because kuMozambique kune maprotest. Why vanhu vekumasvingo vekuMorgenster vakapiwa mapassport ekuMozambique nemaID ekuMozambique kuti vagone kuvhota. So when we talk about those things, no politics. Sei mumba menyu musina chingwa, kana sei musina hupfu, sei musiri kuafodha, sei musiri kukwanisa kuwana mari yekuenda kuchipatara. Ndo politics idzodzo. Politics at a household level dzekuti munenge makagara mubedroom amai nababa moti ini mwana nhasi haasi kuenda kuchikoro nokuti handina kubhadhara school fees. Imi baba moti mari yacho haisi kumbokwana iyi, zvinhu zvacho hazvisi kuita. Ndo politics dzandoda kudzidzisai. And then tichadzidzisana kuti tinozviita seiko kuti tigadzirise kuti mumba macho mugarike zviri nani. What are we doing wrong? What can we do as Zimbabweans to make sure kuti tinokorekta zvinhu zvakadai? But chekutanga chandoda kukudzidzisai ndechekuti kune mapolitical parties iye zvino. Kune inonzi ZANU-PF, vanhu vanongoti ZANU-PF, but inini sachimama ndoti ZANU-PF no longer exists. ZANU-PF haichiko. ZANU-PF yava kungonzi ZANU-PF mumusoro mevanhu, but in actual fact haichipo. Sei ndichidaro? Nekuti ZANU-PF yekudhara kuna 1980 patakaenda kuFaro Stadium tichinoselebrata kuyekwa haisisipo. ZANU-PF iyoyo yainzi is the People's Party. We talk about unity, development and peace. ZANU-PF iyoyo yaisa vanhu pamusoro paorganogram kuti vanhu ndo vari pamusoro, vanenge vari pakati ndo maveDCC, vakuru maleaders enyu kumadistricts ikoko, mozoti pazasi ndo panenge pana leader weZANU-PF, servant leadership, secretary of the party. Asi iye zvino chakakuduburwa kudai leader ndiye wava pamusoro, vacho vanoshanda naleader padhuze zvakaita vana Chivhayo, vanani vaya vanenge vari panext, and then pechi 3 apa pazasi ndo pane vanhu. So iyoyo haisi ZANU-PF, yatochinja. ZANU-PF yainzi the People's Party, ichi chava kunzi G. Vanotokudza takachibata kuti G, vana Chivhayo vaya takachibata kuti G. They call themselves vene, ndisu vene, brick by brick nyika inovakwa nevene vaya, muri kunzwa? And then vagoimba nziyo kuti asingadi ngaabude muZimbabwe. So that is not ZANU-PF yatinoziva yekudhara yakaenda vanhu Sorry, lesson 1 continuation. That is not ZANU-PF yekudhara yatinoziva yanga iri the People's Party. Vanoti takachibata kuti G 2030 vanenge varipo vamunangagwa vachingotonga. And then I ask a question. What has ZANU-PF done for the people since 2017? Pavakati tobvisa Mugabe, fine. Mugabe uri kuita mismanage nyika yedu, takumubvisa takutora vachiwenga nobva vabudisa matengi, mva vauya namasoja, mva vabvisa Mugabe, mva vaisa ED Mnangagwa. Saka chaitwa kubva 2017 chiri kubenefita an ordinary Zimbabwean chii? Ndoda kuti muzvifunge muri mumba menyu izvozvo muchiteerera audio kuti chii chamakabatsirwa. Kuna naBotswana uko kuuniversity vana vanopuhwa $150 every month. Vana chaivo vari pamastudents epauniversity. Vasikana vose muBotswana vari kuchikoro mapads free of charge. Havatengi mapads, vanopuhwa nenyika yavo mahara. KuSouth Africa
vanhu vanopuwa ma400 kana 500 rands every month vari unemployed. Chii chaita ZANU-PF government for its own people kuti muti zveshuwa kubva 2017 zvakauya baba Mnangagwa takaitirwa zvakati tikazoitirwa zvakati tikazoitirwa zvakati, iye zvino taakunzwa maskime ecorruption, presidential scheme, mari yevanhu vasungwa, mari inonzi yakaenda uko. Zvinhu zvacho zvinotonyadzisa kana kutaura. Wakungonzi ningi for ED, unotoona kutoti hakuna kwatiri kuinda senyika. Ndizvo here zvakaindira vanhu kuhondo, kuti toti tinoda kubvisa Smith, heya tosimudzira vanhu vedu vemunyika medu. Mahovhetsi chaiwo akamboenda achinoprotesta. Munozviziva vacho vakarwa hondo vakaenda vachinoprotesta kuti toda kuenda kuofisi kwapresident, mari dzedu hadzisi kukwana, kuda vaida kuwedzerwa here pa$100 kana kuti pa$150. What happened? Vakasungwa vacho vakaenda kuhondo. Ende vanhu vanenge vachiti pindai mumastreet muone zvatinokuitai. So now that is no longer a party. Inini Sachimama, I say it's a cartel. Ndosaka ndadzokera pekutanga pandati ZANU-PF hakusisina, nokuti ZANU-PF inoita zvido zvevanhu. Ava havachaita zvido zvevanhu, vakuita zvido zvemhuri dzavo. So kana tikamutsa Tongogara nhasi umudza kuti nai Tongogara, ndizvo zvamakaindira here kuhondo izvi zvokuti vanhu takachibata kuti 2030 munhu wani ngaaramba achingovapo, ndizvo here? Vanokudza kuti kwete, takaenda kunofira kusunungura ruzhinji mhomho yeZimbabwe. Ndosaka vanhu vaiti nguva yehondo iyaya tikanzwa kuti vana mukoma vauya pamba pai munhu wese muraini aibuda nehuku, pobikwa poitwa pungwe, vanhu vachitamba vachidini, vanouya nehembe vanodini, vana mukoma vodya voguta vodzokera. It was the people's struggle. Handiti kurwira rusununguko rwenyika yedu. Zvino kana tisinga benefit anything munyika medu ndo politics. Kana taakurambidzwa kuti titaure kuti zvakadai zvamuri kuita izvi zvakashata, imimi vachiwenga zvinhu zvamakaita izvi hapana kana chatiri kubenefita, kana taakutaura monzi muchafira mujere, muchasungwa, ndo politics dzatinenge tichitaura idzodzo. Vakuruka ndoda kukudzai madzimai, vana baba, hatidi kuti tife tichisira vana nhamo iyoyi. We need to fix this. We need to think right. We need to know kuti chichiri kuitika munyika medu, and how can you and me make a difference. We must speak up. Kupinda mastreet kunoita maprotest, vanhu vari kusungwa, asi tinotaura, toisa maaudio, tumira audio iyoyi kuno mumwe munhu wauri kuona, tumira kuFacebook, tumira kwese kwese, vana veZimbabwe vazvinzwe. Mangwana ndiri kuisa futi zvimwe audio. Ndatenda vaya vainzi Mahure for ED, Mawindi for ED, Maticha for ED, Mapastor for ED, zvakawanda wanda. Chii chavakaitirwa after my elections? Chii chavakaitirwa? Mota dziri kupiwa namai Chisamba. Chii chavakaitirwa vaya vaitamba vachitambisa magaro? Ndo zvandoda kuziva ini kuti tiudzei zvamakaitirwa, tizive, tiratidzei. Kana pasina, then what is the point yekuti munhu unopuwa box rechicken nemachips, 2 machicken nemachips net-shirt, wokwira bhazi mahara kuinda kurally nechidrink in 5 years. Woti pamberi ngavarambe vachitonga. Imi vana vadiki, imi vana vadiki, munokurudzira murume anenge ane makore ari over 80, is 82 here kana 83, amen. 5 more years vanenge vava 88, almost 90 years. Ivi ngavarambe vachitonga, muchijamba, muchipembera, muchijaivha mapuwa malofu echingwa. Imi kaimi munofana kukwana, mazvinzwa vana imimi. Vana mama, udzai vana venyu, they must stop this. Zimbabwe inyika inoyera. It's got so many minerals. Ndinokuona zvangu madhara ekumarizevha muchitambira papa marali muchipuwa zvimari. Tamba mupuwa zvimagumbezi.
hurumende ngairongeke ise mari inochengeta mavulnerable groups, vana, nherera, chirikadzi, mapofu, zvirema nevadhara. Mari yovapo. NASA inopa vanhu mari. Muchaziva here kuti mai Mufumira vakanzi vakaba $100 million. Mai Mufumira vaya, asi nyaya yavo yakatsvairwa. She was pardoned naPresident ED kuti aiwa varegererei. Nyaya yavo yakatokandwa pasaidi, vanotori member of the Senate. Mari dzevanhu dzavakaba vakadya. Saka kana muchitimi munhu akaita corruption then unopromotwa. Chivhayo unozikamwa mari dzake dzemagetsi, unozikamwa zvino unofamba napresident achibhosta, achitenga bhutsu, achishowa ofu mari, achishaina. Obva kwaitwa vanonzi varakashi vaya vanenge vachishainira vanhu. President vanogona vagadzira roundabout kubva zvavakatanga kutonga 2017 nanhasi haisati yapera roundabout iyoyo. Roundabout 2017 tava muna 2025. Iyi ZANU-PF haisisiri ZANU-PF inoita zvido zvevanhu. Vanhu havadye maroundabout aya. Vanopanana vega madhiri, matenda, vachifuta vachiita vega matumbu. Vana vekuZimbabwe vakati vonoshandawo kuSouth Africa vonza zvemagrosari votorerwa. Vanhu vakati vovakawo dzimba dzavo dzoputswa. Vanhu vakati votengesawo zvinhu zvavo musika, misika yopiswa. Vanhu vakati voisawo zvimatomatisi parodhi votorerwa. Vanhu vakati regedzai tiendewo kuSouth Africa kunoshanda, vana veZimbabwe vopiswa. Naivedwe takapareiko isu? Chii chatakakanganisa senyika? Naimi munhu akatiroya atiregererewo. Kana ndimi Mwari muri kudenga, chii chatakatadza? Mutiregererewo, mutiratidzewo, nokuti vana veZimbabwe vatambudzika. KuSouth Africa vana kuchinaya kudai vari kurara pasi pemabridge. Ndizvo here zvakafira makomrades kuhondo? Vana vari kutambudzika kugara mukuku, munofamba vasuweji, munobvinza vachiisa dzimba dzemapurasitiki. Haisiro Zimbabwe iyoyo. Kana zvichinzi vanhu vanonzi vosungwa nokuti mataura, sungai nokuti hatifi takanyarara.